Gafa igafa, the greatest of all time. Mukomana abva abvisa nziyo dzake dzese dzakarekodwa kuKinako Music. Winky D ati hangasweri achiita zvekutungana kwembudzi, angabvisirwa nziyo 2 ipo pachine dzimwe. Atoona kuti YouTube channel yake ingavhara, achibva angoti kepele kepele juve, skip skip pick 5 close, abva angosiya zvakadaro. Haa, Kinako yabva yazogadzwa mudhishi. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe kuti atanyanyisa kakutaura nyaya yacho tisati tamhoresana. Okay, saka Winky D abvisa nziyo dzake dzinoti Not Nice, Gafa Life, Idya Mari, Survivor, Copyrights and Woshora. Pamusoro pe2 dzakabviswa dziya, Disappear naMira. Abva ngoti zvese zvakaitwa kuKinako, instead yekuti vataurirane kana kudii, atoona kutoti vakomana vacho vari kutoda zvehondo naye, achibva atoti career yangu haimiswi nenziyo idzodzi, torai henyu, ini ndicharamba ndichienderera mberi. Chamungatora nziyo, asi zvandakapfumbata, the talent, hamuna zvamunozviita. Okay, so Winky D munomuziva, hafariri zvemacomments, hafariri zvakawanda. Vabva vangoita action ndokungobvisa nziyo chinyararire, vadelete from the YouTube. So guys, ndo nyaya yatiinayo iyi. Mukomana abva angoratidza kuti iye is the bigger person panyaya iyi. Better Kinako yacho ibve yangobuda palife yake.